Hai, Namibia network ika. De. Haya, vana Hakimu maripi konyasha? Hello. Hello. Ndakamute ndandiri nenoise. Vana Hakimu ndo varikuita noise. Wati? Vana Hakimu ndo varikuita noise here. Mai Hakimu vakagara kuvari kudya. Kwari kuita ruzha ndio vana Hakimu. Yeah? Rakuita ruzha. Wakakata live kewe. Ana Hakimu vari kuita noise yo. Ndikavadedza munomaita noise. Hakimu. Kiki. Come. Isalinki shamakundo adzokera magidzi. Isalinki. Hey Hakimu. Chimubvisa nozitaura naye kuseri. Bye bye Hakimu. Okay, bye. Ngiri kumbe adzoke nenyaya yake ngesha. Mina ndise link. Pachimbo wanga wachiwa zvanga achitaura here. Comment section. Wachiwa zvanga achitaura. Na hapana handina kana ndandiri kunzwa. Hapana kana chiwani chandawa mese ndasopedzisira paina mhempere na Lawrence. Ini ndawa ndangozwa pekuti foni hamino mafoni kuti foni zvazodii but X anga kamusevha akati sweetheart saka current bay ndofunga anga asina kudi foni yanga isina kuita backup saka ndonga current bay anga akasevha nezita rechi ndofunga sene mutupo here wokuberekwa nawo kumhuri yake saka bhebi ndofunga nauzvifarira ndozvanangonzwa ndandiri kungoona nhanga uri kuenda kuseri hapana ndandiri kunzwa kana chiwani. Kumbi wacho ni manje ari kuzviona here mina nimutsvage Kumbi Selana. Wagwan. Maneru. Hello. Hey. What's up? Hapana pazise. Hapana sha. Mazoea Hapana network yangu mawa. Mauya futi neimwe nyaya yekubatirana mafoni. Tadzoka zvene imwe imbotipai maviews enyu kuti munozviona sei pakubatirana mafoni apa. Nyaya yekubatirana mafoni vanhu vachiri mukomana nemusikana yakangooma zvainai. Zviri right bo zvinenge uchida kuverifya kuona kuti mufesi wako kutaura nani kana bhebhi rako uri kutaura nani but sometimes hazvishande manje because tikapesana ndotangidza futi kutaura nevanhu vandambotaura navo ndikadhilita machatsi saka mafoni ngaabatiranwe zvaona pamwe ndokuti vanhu vavimbikewo. Inini hangu foni yangu ndeyangu
mafoni zvigadzira. Tangu foni yangu ndeyangu amana. Kana mazofunga kuda kubatirana mafonika, batirana yenyu asi yangu yangu ndeyangu weduwe. Yangu ndeyangu. Kumbinda mudza ati ndikudzoka. Mafoni private. Hanzi? Foni private yakango foni private. Kumbe anga achita story time yemwe ye-situation yake yekubata mafoni. Saka live yekutanga yabva yakata saka ndikati kana memwana nyenge ichinakidza ina ichibva mabits and pieces. Bali ngatidzoke tipedzerane. Nyaya dzemafoni. Inini ndati point yangu unobatirei foni kana iwe kuba nemusikanaka usina kana kuitenga foni iyi hautengi data hautondifoneri direct ko haundi whatsappuri haundi watsuri dai waindiwatsura zvitori nani unochiwatsurirani during the day mai vako chete kuti vako here sisi vako here ko inini wacho wozontsvaga after 2 weeks wonditi nasina data asi foni yangu kandiona kuti unoda kubata foni on what grounds? Pamwe ndingada kuverify yakauti unenge uchimbotaura nani moswera muchiitei mune kudidi. Hakuna nangu chokwadi I think handizvifaririri handipotozvifariri especially uchiziva kuti iwe apa ndiibati kana ndisingabati yako ndozodire kuti ubate yangu hazvimeki sense. Handiti ndo zvinongotaurwa here kana even mapasta anenge achingoti vanhu ngavasheye vanhu ngavaite sei mumachechi. Kusheye. But ini next side nyaya yekuteerera mapasta don't date munhu asina chechi munoda kumboibata hai inotondirwadza ndakambotorega mumwe mubhowasi achienda bhowasi mukomana bhowasi achienda bhowasi musvinu nekuda kuti anga asingapindi mukereke yandaipinda because anzi munofanira kuteya zvese mumwe nemumwe munofanira kupanana mafoni mogodidi asi muona zvinoita pamuchato zviyazvi kana vanhu vakachata musati machata mavada unochata mane toti 3 months mavada unochata munonzi chinjanai mafoni kwe1 month mumwe anotora foni yako mumwe enda neyako iwe enda neye uyu muende mochinjana maline iwe ndio changa uchipindura message mufeso wako ndiye changa achipindura mameseji ako kusvika mazochata munyatsozikana kunzi ndakazviona pakachata brother yangu oenda kuroma. Indiri mukatorikei vakanzwa runafata aiwa vasati vachata before muchato handiti munombotanga mamboenda unoroora here neudidi musati maenda unoroora munozichinjanai mafoni kuti iye unotora foni yemusikana wako ndiye unoshandisa musikana wako utora foni yemukomana wake ndiye anoshandisa for 1 month so you can make sure saka ipapo ndopaunzi unomeka sure kuti mukadzi wako haana chipande mufoni zvese ndonenge uchipindura kauchiona ndozvakuda kuroma ndozvaakaitwa brother yangu iri ndozvayakaita izvozvo nokuremember 2015 question maybe it was a special situation munhu wese ndizoziva zvangu but nyaya yemafoni kai ko kana ambuya vakazodawo kutanga kunyeya nemwana wavo yobva wabata foni voona mameseji aambuya wako unokwanisa kuverenga machatsi aambuya vako here ini nangu foni yangu handitomboide because munhu ndinotombomunyeya munhu ndinotombomumeura shamwari munhu ndinotombomunyeya zvakasimba manje kana tichinge tanzi tisheye mafoni
Hazviti. Unoona mbuya vachitaura kuti unotoona mbuya vachitotaura kuti kamukwasha kangu akanenge kanorwara, kamukwasha kangu kanenge kanozodai. Wobva wazoona mameseji aya kuda kushaya mafoni. Life yachona inoenda nekupi pakadaro? Inangu ndozvandati I think ndingatobhuloka munhu wese wandofunga kuti ipotential yokuti ndinombonyaya naye in terms of deep ndinomubhuloka ndobva ndamisa kublacklist. But haufaniri kunge uchirasa mafriends ako nekuti haufaniri kunge uchirasa kamafriends ako nekuti wabata mumwe munhu. Ko mumwe munhu iye akaenda warasa mafriends ako eupenyu hwese. Hai kana hapana kumboti kurasa mafriends eupenyu apa. Chokwadi pamberi paMwari ka foni iwo mufundisi vakazvita kuti chinjanai mafoni kwe1 month vakaresha. Pamwe handichatovaziva hangu kuti vaidei but ngandite reserve my comments. Why? Kana vanhu vakaroorana chaivo handifungi kuti vakambonzina napastor chinjanai mafoni mudzimba umu 1 kana wiki. Hazviite tikandi. Panguva yachona pa2015 iyoyo ndo zvakatoitika. Vanhu vakatotiwo chachirungu kaichi. Vanhu vakashamisika kani ndatoshamisika ini 1 month. Ko kana horaiti ko yekubasa ikapinda chii chaitika? Unenge uchidhivhetwa kunzi fonai panhamba dzemukadzi wake. What? Yeah. Handitongoziva vanhu kana vanzi kutenga new life unongochinja nhamba wotanga kutsvaga vanhu vanyowani uchitoenda nelife yako. Ndokutsvaga kaiwe uri 1 handichatsvagi vakawanda ndotsvaga 1 person iwewo. Handichatsvage 4 5 unonzwa sei? Namba iyoyo inenge ingori ne3 people. Ndokuwachisa. Manje pekuzoti munhu anoda mafriends. Hauna chaunodzidza kana uri 1 kana neshamwari yako muri 2 hamuna chamunodzidza. Zvafanana line rangu ndofunga ndoni more than 300 people. Pamwe mumwe ndichatombomuziva anogona kusenda message ndoita sei manje. Ipapo ka ndo payo panenge pauda. Vanhu vada kupinda. Handikuti ndashakana achizvinzwa dzoka vanhu vada kupinda. Wati? Alright. Ndati ndo payo pekuti unozongopa mufesi ungoti iyi foni yangu iyi onai zvekuita nayo. Iye ndianenge aida kuionawo. Iwe inini ndakasangana nemafesika vandakasangana nawo ka vekuti vamwe vatsvaka mufambidzana navo vamaex asati akatenga ane mafoni 3. So ivo mufundisi ava kana vachiti foni ngaine kunogara nebhebhi for 3 months. Achamupa foni ipi bhosi yainga ne3. Ichi chachirungu chamanje manje kaichi. Kuti munhu anogona kutangana mafoni 9 kana maline. Mufundisi pane munhu 1 wavaida kuwachisa either mufesi kana bhebhi but hazvina kushanda. Handi vakazongoroorana. Vakatochata. Mufundisi anofunga vakarwadziwa because haungainde level iroro. Ufundisi wacho uchiri ufundise. Mheno zvavanenge vachida kuedza kuita uzoziva kuti munhu anenge achizviitirei. But zvinenge zvakatova vanga vari in good books here nebrother yako or baby. Vanhu handizivi kuchechi kwavo kwavaienda because brother yangu inini before isati yada kuita zveuroora yaimbotaura zvida kuita zveufata. Saka takatozoshamisika kutoona unzi kuti ane bhebhi. Hameno zvamunoita kuchechi kwenyu kuRoma kana muri kuchechi kwenyu mune mumboti ari kupikira ufata here ndibrother here hatizivi kuti zvochifamba sei. Kana kuti maybe because semunhu akambenga aida kuti afata ainyanya kusazoziva kuti mabhebhi zvofamba sei. Saka pamwe aitozora nafata kana kuti vatonzi shamwari ngatimbona because pamwe haasi tozoziva kuti bhebhi rakamira pachokwadi rakati kweti.
Ya tobata ndofunga foni. pamwe wakaitira iyoyo handizoziva. Hey, but papa kaipa. But But they are happy iye now. ya haiwa haizve vari right zvavo zve havana kumbobvira vanetsana nyaya yekuzonzi foni yako yazofonwa nanhingi kana nanhingi. Kana murume ukafona asipo mukadzi wachina anongodaira munongotaura. Kana mukadzi asipo ukafona murume anongodaira munongotaura. Eka because mukadzi nemurume that makes sense. Isusu argument iri pakuti muri mukomana nemusikana. That should not happen. Why? Uchidhombonya foni yemunhu. Unenge uchida kuona kuti munhu wako akavimbika here. Handiwo waroda kuti aite mukadzi wako. Oh, wait. Iwo Arthur, unoda kubatirwa foni yako nebhebhi rako here? Ndinokupa kana ukasangana nezvawasangana nazvo ndezvemufoni mangu asi zvemufoni mako. Motanga kurwa futi. Inini handizorwe newe ndionorwa neni because ndiwaona zvausingafaniri kuona. Saka iwe ukaonekwa rimwe bhebhi ritotaura kuti hey babes, hey sweetheart, bhebhi rako iwe urikudana panguva rokubva wakubvunza kuti uyu ndiani, unoita sei? Mufonere kana airtime irimo. Boti chii? Handidi kuda kuziva kuti chii changu. Unofona kutaura zvauri kunzi unoda kutaura. But usatuke munhu chete. Unongorwisa mabhebhi kewo. Why uchizoti mufonere utadza kungopinza simple question yekuti ndiani uchichwitika? Kana iri friend inongonzwoka iri friend but unoona vakadzi amunzwisise manje. Ukaudza munhu kuti iyi friend yangu iyi anotonzi kunyepa sei azokunyorera kuti be kana kuti sei azoti yes baby sei azoti hani. Ndopai pateta kuzoda kuti kuprova mufonere kana umusendere message umubvunze umusendera kana picture kana izvezvi. Umuudza kuti mufesi ndewangu ichi chako wozonzwa wega from kubva kwaari munhu wacho. Hanzi hamunzwisisi. Saka unoda kuti tinzwisise kuti iwe wati hey babes, hey sweetheart, miss you, love you. Zvese zvezvo ndichinzi friend ndobva ndafanira kunzwisisa. Handiri kuziva here kuti zvese zvakutaura izvo angori mawedzi anopepereka nemhepo. Unoona kungoudza chero gogo wako kuti I love you gogo zvichitongoenda. It means iwedi here. Aiwa ingwani wati gogo tutazve futi friend. Hande kufriend chamwari. Friend yako yokuudza izvi. Pamwe iri kungoteka okay neni saka inogona kungondiudza kuti I love you take care when you uri out ikoko. Hakuna zvinhu zvakadero. Hakuna. Nyangwe uri zununu rosara pasi. Kwakusengerwa kuti it's fine. Ndo vanhu vaive vanoba varume vevanhu vaive vachitora advantage yeyo kuti hai friend yangu. Vakadzi ndo vanotanga kukanganisa vamwe varume. Because anotanga kunyorera mumwe munhu I miss you. How can you miss someone? Munhu wemunhu. Hanzi nani hakuna munhu wemunhu. Hakuna munhu wemunhu saka kune munhu wemombe. Hanzi hakuna munhu wemunhu. Munhu waMwari. Munhu tozviziva tese kuti munhu ndewamwari vanhu ndevamwari but hapana paungazombodana naMwari kanoziya. Ndoziva but iwe handiwo mufesi kuti unongochitaurira kumusikana kuti iwe shamwari yangu ichichi. Iwe unonzwa sei ukazobata foni yangu obvoona mumufesi kana kuti mafesi 3 ashinyora the same message I love you, I miss you, yeah I can't wait to see you. Unonzwa sei? Ndobva ndati friend. Unofanira kuunderstanda kuti musikana anoapproachwa each and every time, each and every day. Ndosaka uchizoona zvedu kana uri munhu akangwara tsvagawo munhu akaderera pasi pako akashata mbichana kudarika iwewe so that haakwanisi kuzonyengwa nevamwe vanhu vakanaka kupfuura iwewe. Tsvaga munhu akadii? Akanakira kure kure kwete kutsvaga munhu akanakisisa kudarika iwewe. Unowanza saka kuti isusu takanakira kure tofanira kunyengwa nevakaita sei
nevakashata nevakanaka uri kuti chikwewe zvaurikutonenera uri kuti vanhu vakanakira kure ndo vasinganetsi. Munhu akanakira kure kure haanetswe nevanhu vakawanda sereki. Akakunyembera izvo ndiani? Ezvinezvoona chi vanhu vangwara manje vakatoona kuti zvipurumunyu ndo zvisina chi skiri nevanhu stereki ndo zvakumhanyirwa nevanhu because vakutiza chi vanhu vakanaka vakanyanya kunakisisa vakutizwa manje vakuzivikanwa kunzi vakawandirwa nevanhu zvisingaiti. Saka tikatoona vanhu vakanaka kutoreva kuti vari kutoita maplace hoda evanhu vakanakisisa kuzi vakanyanya kunakisisa saka ngatinde kune vasinawo. Ndikutokuudza kazveshuwa ndozvikutoitika kunze uku. Tikudzidza zvakawanda. Ndosaka vanhu izvezvo vari kungopenga neungoti hanzi tanha dzaunosvikira. Nyaya yekunzi ndakambozvitaura ini kuti unobuya kunogona mwaura mumwe musikana ntange mukaradhi asi akaroora nemumwe munhu wekuti what happened but gozi unenge wakamisa palevel rekuti yo ava ndo chaiyo chaiyo ende havasvikiriki but unozomuwana nemumwe munhu wekuti unotoshamisika. Saka achii chinechaitika ipapo chinenge chaitika musikana anenge ndo zvatiri kutaura kuti musikana anenge akangwara because akaziva kuti mufesi yeye akashata yeye haambofa akatorwa nevamwe vasikana vakanaka kudarika iye because anenge aziva kuti mufesi wake haiwa haari pasi pasi akatopererawo pandiro izi. Saka ukuzama kuti mabhebha anenge akakararwa nemunhu akashata iye advantage kwakani inenge itori advantage kusadi kwake. Saka imi munototishandisawo imi manenge akanaka motiti takuenda kune iadvantage yenyu then mozotanga kuti player zvakasimba vanomumeriedikakunotsvaga chaiye chaiye muslay chaiye kupedzera kuti zvinhu zvako zvichiendeka motishungurudza futi maamumba macho makudzokera same people because hauna kugutsikana ka wakugara nesame itini wemumba unenge une maslay. Lese ndorora munhu akanaka wekuti anenge achiyemurwa nemunhu wese pese pafura munhu wese anenge achingocheuka kana achiridza muridzi wachiita sei. Ipapo ndenge ndakatozvipapa kana akafunga ngoti nhasi ndinoda kupa vanhu 50 phone number dzake kana ndikadzoka kumba ndikasvikobata foni yake ndogona kuchema nekutsamwa kozi vanhu vese vanenge vari interested ona but kana chiri chipurumunyu manje chinogona kutofamba ubva pa Mwari usatiti zvipunun'unu hakuna munhu anonzi zvipunun'unu we refuse. Chipurumunyu pane songo yandakachinzwa ita kuti standard yaunoda iwewe kwete zvipunun'unu hakuna chipunun'unu in this world. In standard level yakuti pamwe pazasi pako kune vakanakira kure kure vai alright toti vakanakira kure kure kune vakanakira kure kure wakamboona vanhu vakanakira kure kure vakaroorana anoita sei vanhu ivavo love yavo inenge iri perfect wotu combination yemunhu akanakira kure kure nakira kure kure vanodanana zvakanaka vanodanana zvakanaka because mumwe anenge achiziva kuti inini ndiri purazi panapa uye anenge achiti ndiri svibiribi saka vanenge zve zvichienderana zvakadaro izvozvo. Saka unozama kuti svibibi hakwanisi kuroora tsvuku here svibiribi anokwanisa hake kuroora tsvukire asi kana achinge aroora tsvukire anotopinda bhizi yekutoita sei yekutochengetedza tsvukire wake manje because tsvukire unoendana natsvukire tsvukire akaona vamwe anatsvukire kunze uku anotsarwa saka pakaipa usatenge
usatenge usina mbosangana nemafriends kana kuchikora anogona kuudza friend yako inogona kuudza kuti apa shapa wakashaya apa wakadei apa friend yako inotokubvunza kuti apa wakadei apa hata indoziva 3 makesi amwe asikana so atotakakura nawo ka vasikana yavo munhu wese ndiwe chizoti kana muchinangana muri pashops hautoindi nemunhu yeye waste of time unoitirei nemunhu yeye isitatoramba and everything kuchikoro chako tozototi kana vakufamba ava vanga vafanireka because munhu wese anengatasa iye iwo hausoonekwaona at the end of the day these ladies personally up now I don't know and I still don't understand what happened pandakazonzwa kuti vakaroorwa tivaona tichikura type yevanhu vavaifambidzana navo avabhadona type yevanhu vaifambidzana navo ka yaitova yaiya high class iya yekuti unoti maiwe these people unoona manje vanenge vasangana these cute girls and vanavhani vhiki chaiyo type iyo ndiyo yavanyatsoona kuti vari kufambidzana nayo but vanhu vakazoseta navo ndo type yekuti pamwe athink tiri kuchikoro kana kuti tichikura ka ndo type yavaisema iyo yokuti hai maya handitombodi kana mhoro vanga vasingadeveri kumune munhu iyeye kana kunzwika kuti vari kutaura navo vanga vasingadi kunzwika kuti vari kutaura nemunhu iyeye kana kutonzi ndokunganyorerwa katsamba kana kuti chii type iyoyoyo ka vaitoti kwete but ndo type yevanhu vakazoita seto navo maybe ndo mapoints akataura nauyu kuti I don't know but ndakatoshamiswa kuti zvakafamba sei nevanhu vavaifambidzana navo bhos taitowaziva kuti uyu aifambidzana naningi vakazongoendawo kumwewo so kudai nyaya dzesecurity kudai nyaya dzemari kuda munhu wacho anenge ane mari yostereki zvokuti anenge achoti chero nyange akaita sei as long unoziva hakuna munhu unonzi nevanhu ndakazviona mastriti vanhu vachanzi hakuna munhu wakashata as long mbudo yake ichifema kureva kuti as long ane mari maybe zvekuonekwa paface hazvizodi hazviitwe consider munhu anenge akutasa homwe kuti homwe iri kufema sei kana homwe ichifema zviri right munhu unoti zvinani hangu ne homwe inofema pane kuita sei pane kuenda kuna handsome guy but asina chaanacho I don't know kuti ndo nyaya yacho here kana kuti kwete nyasha adonha guys ndondasara ndakamba ndakuda kudonha bhos handichadi kupfuudza 30 minutes maitsvake nyasha nanyasha nyasha alright nyasha network yake iri kunetsa so I think adzoke tobva taenda tozoona mangwana kuti network yake iri sei ndichida kudedza kumbi ambotipesera nyaya yake ngechisipaka iyi haana kukwanisa kuzodzoka samoncheta nguva yezvangu malife angu ndombotsvaga energy yekuti nditange kutatuma uyu twangu pane vanhu vangu vachindibvunza hangu nhasi ndafunga navanhu about 5 vachinditi ko masikiti enyu nanadhai nasekuru zvaitwa zvokuti ndakambozvitaura ndofunga vanhu vanazviona kudhara Diamond pane time yanguva kuti vanoenda kuchikoro kubva makuseni kusvika kuma5 mazuva anga asina lockdown saka ipapo isusu like we didn't want to disturb him because hatizodi situation guys yekuti vabereki they end up complaining kuti akafoira mwana because pamwe aita zvemadhirama so we didn't want that so because of that takambomisa kuti tinge tichasei tichiita maskiti naye kazhinji kacho zvataita kudhara pepe tingi takaita about hamene kuti takaita 10 here kuti netumwe tutainge toti 1 or 2 but tatisingade situation iyoyo then mazuva ano havasi kuenda zvavo kuchikoro vari palockdown but vanoita maonline lessons saka ini handisandane anything musoro mangu kuti ndingaita chii naye chekuti ndingaita skiti ipi hasandani pfungwa dzangu asati dzagara because pfungwa dzangu dzofanira kufunga paipaenda itofunga zvekudero saizvizvi I have to sit down
ndonyatsonyora mascenarios angu. Ndanyora mascenarios angu ndomaita put in place. Mona kuti ndomavita visualize. Ndona zvobuda yakada zvibudi. Sometimes ndogona kunge ndine zvinhu musoro but pamwe ndisina simba rekuzviita nekuita kuti zvibude mushe. Saka handikwanise kuita. Zvoda energy zvinhu izvi. But I think scenario dzandaida stereki kana ndakuzoda kuita maskit naye dhai yanga iri yekumusha. Ndaitombova neimwe scenario yandakanyora mumusoro mangu but ndaida kuita namama wangu scenario iyoyo tiri 2. So handina kuzokwanisa kuiita patakamboenda kumusha for like 3 days. Handina kukwanisa kuiita but ndichaita nawo because I've got something with her zvandakaronga kudhara. Then there is another scenario yandaironga kuti ndikazoenda kuzaka nombida natete vangu ndosiya ivavo chingodero because ndine ndichivisualize zvinhu zvacho zvandida kuti zvibude guys. But with the Diamond right now asati ndanyatsokuva nemascenario akanatsobuda mushe mupfungwa mangu. Zvofungiwa kazviya. Saka I think ndo zviripo but maybe ndikaona kuti pamwe kuti free and I can travel kuenda kumusha, then we can go and do about 10 videos ari different tiri ikoko nanadhai namama. For Notion manje Notion is very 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 busy these days. Ari busy kusvika pekupesa pekuti most of the time ukamuka makuseni anenge achinyora maresearch avo, ukaendepi ukadzoka anenge achingonyora maresearch, tosvika tese pakuvata kana kuma12 anenge achingonyora maresearch. Saka pakadero manje ini ndo respecta munhu. Saka handizodi kuti inini nditi zvinhu zvangu zvakakosha kudarika pamwe zvake zvaari kuita. Saka because of that ndosaka Nosh asiri kuitawo maskit nesu, because doing a skit knowing very well, especially kana ndichiita nanoshika, it takes time kuti tiite video 1 because mind you guys inanoshiti takakurira teseka. Saka tinombonyongorana during the skit, tombonyongorana, tomboramwirana, taramwirana, uyu ndombomudhura kazhinji kacho ndomudhura. Ini ndindotanga kumudhura zvangu kana ndichiita skit naNoshi because Noshi anenge akuda kutaura chakati, inini chinhu chacho ndichiona kunge handisi kumeka sense. Tochibhunya. Notion is a perfectionist. That's what I discovered. He is a perfectionist. Saka anenge ada kuramba achidzokera vanhu kuti like scenario kusvika yabuda zvakanaka, which is good kuti zvibude zvakanaka. So those are some of the things. And also ndoziva kuti kana maybe tichiita tichishutiwa video nawashi refu yareka panokontrolwa munhu zvokuti unonyatsoti what uona manje unotozogumabata 3 hours mchinzi nodzokorera pakati, which is good again because vanhu vangoda kuti munhu chibude zvakanaka. Saka ndoziva kuti kana ndakuta navo vese vakadero vari 4 vanhu ivavo vari pa1 place. Don't remember panito nemwe scenario pataita maskita nauyu yekutanga yaya, Washington haana kutozoguma anigirina aactor chake chipati because takashuta ka7 guys, 7 times tikatadza kana kubudisa yekera video yake iyoyo, but Washington anga atori nepati yake yatatadi ndamunyorera pati yake yaifanira kubuda. Hatina kutokwanisa kutombozoipublish pati yawacho iyoyiya, ona manje. Saka zvine labor guys, labor isingaiti. Saka ndofanira kutanga nayatsogara pasi. And ndoziva kuti kana ndichiita inini nadhai ndomubhula ko ndomuti iwe ita so otoita tatopedza naye ndotosiya. But boys mavahombe ka, ona manje kana vakuzoonekwa nezvimondimwi zvavo vanofanira kunyatsobuda zvakanyatsonaka. Indongoti gaga zvatopera, zvatopera. But tichaita kana vanhu vese vafree, tichaita zvakanaka. And I remember Kini Diamond antori nevanhu about 3 different people vaita zvavaita, vaida kumboita kumuincluda mune tunhu twavo twavaiacta panguva iyoyoyo. Ndikati ausi because inini handizodi kuita decision ndega when it comes to Diamond ona, because Diamond is not my son. Diamond ihanzvadzi yangu
so panenge pakuda kuincluda vamwe not inini chete. Ndinoda kutanga kutaura nawashi nanoshi kuti ndo zviripo, waona manje, kutoti ndodhisaidhira mwana ndega. I can't do that. So and it's unfortunate handina kana comment yandikuona Nyasha haasi kukwanisa kudzoka mubox ari kunhingirikina. Ndotongoramba ndichingotaura because handikwanisi kuenda live. Nyasha ndiye ari kundiitira malive. Guys, I told you before kuti inini kuno kuZim kwandiri I can't even create a post kana a link kana kuposta picture, handisi kukwanisa because of what happened I think in June. Yeah, in beginning of June. So munhu ari kundiranira ma-accounts ndiNyasha. Excuse me. So kana paine ari kutosendawo mameseji dzimwe nguva pamwe tisiri kuona mameseji achoni even nekupersonal account yangu motombondimirirawo ndiringoona kuti I think kune mamwe ari kupinda but handisi kukwanisa kuvhura. Saka ndichiri kugadzirisa. I was supposed to meet up na-IT person, akazononoka kuuya tikazoenda kunomutsvaga tikapesana. So I will try to do a follow up again this week. Ndomubata here kana kuti kwete. But as far as I'm concerned, my live stream titonge tichongogadzirwa naNyasha. Inde singatooni kana ma-comments kuti izvozvi vanhu vari kuti handioni. Ndiyo ichitoedhewawo. Ndo decision yatinayo right now, which is very unfortunate because ndoida kutoonawo kuti vanhu vakuti chii, ndoida kutoedhawo vanhu nekudzikisa vanhu, but right now I can't do that. Maona manje totongomirira Nyasha nekutomunyengerera zvakasimba kuti Nyasha please no manje kana Nyasha akasadzoka mubox naye live inoendewa nani sei, moona paritiki. Ndotombofungwa ndokuudzai kuti chii ndakamirira Nyasha. Maimbotanga namutsvaga kuti ndizwa ari kupinda here vedu kana kuti kwete. Guys, ini zvandakuita karega ndimbozama kuona kuti ndidonhe because Nyasha hamene kuti zvaita sei. Ndizame kuti ndichitomboona kuti ndipinde palaptop chaipapo ndikanike ndiende ndiri inini kunoku. Nyasha haachaziva kuti oita sei kuti abaye link. Bye bye guys, ndokuonai mangwana guys. See you, bye, good night.